nyika yakatakura kurema. Sis Melly decided to take matters into her hands. Vakadecida kuenda kunorova Evidence Chihera pamusana pekuti ati vanotengesa brongo. Vasvika pakuti aiwa wanyanyisa kutaura nyaya yemaspika yacho haiperi here. Welcome back to your channel, guys. Vaenda Sis Melly zvazonoonekwako zvazovasiya vachiti tinofanira kugadzirisa tibatsirane naEvidence ari kuzvitamburira. Flat racho raanogara vedu vetsvina iri panze apo, it's just an old flat. Apawo mukati memba mungamusvibe, mubhedha isingle bed nekaheadboard ipo paya panoitira malive ake. Zvatatambotaura zviya kuti socialite redu rinogara richiita malive riri pasame position, rakapfeka same hembe zvinhu zvacho. Saka mapurisa azoindwa nawo ndo vazoedza kuyananisa kuti pasave nekurovana kwakadaro. Vablokwa Sis Melly pavaiedza kukanda chibakera Evidence achibva achibloka, saka hachina kuzosvika, hana hake kuzorohwa. Asi Sis Melly vabva vadecida kuti aiwa vachamublesawo nefurniture yemumba. Inenda kudilita page irori. Aiwa kana pressure ndinopiwa kuti tinopa social media skana ndishangiridona ndinechismart ndoyo kairi moedboard nekambeka chisingu kambera kachisingu kuti life asiri pa headboard ndapere gaunoziva ina hangu andisikuseka pandaitaura pandaiti mufiya nchiti kuti kwauri chihera nchiti kuda kumusurprise nchienda ku UK babeka mweya wetu taura kwandi. The spirit was talking to me. The spirit was talking to me, but all this is, but I'm still going to give you. Remember, no, I'll give you. No, I have to give, but still I'm going to bless you. I'm going to bless you. I'll bless you no matter what. Vamwe ndo vari kuti they are disappointed nezvaitwa naSis Melly kuti hauendi kunorova munhu, at least munogona kutaurirana pane kuti munhu mukuru maZimbabweans morovana zvakadaro apa muchiita live pasocial media. Zvichibatsira chii panzvimbo pechoti deme vakwanisa kugara pasi naChihera vataure naye. But vamwe ndo vari kuti aiwa chinonetsa ndechekuti nyaya dzakadai so muSouth Africa dzekuti kwai unotengesa mabrongo madrugs nechii inyaya dzinotyisa, dzinoendesa kujere, plus dzinogona kuti vanhu vemuarea vanogona kukupisira mumba kana kukuvadza zvachose. Saka you just have to clear your name. So Sis Melly was just trying to clear your name. Vane mbiri yekuyananisa vanhu. Recently ndo vakabatsira pana Chishambo Mazepe kuti agogona kutaura naSis Melly pamwechete namai Mazowe. Asi vachipedza kuita izvozvo ivo vanobva vaenda vonokonzeresa violence dhudhu pavanhu vakuru. Chokwadi vanhu vechidzimai mapurisa angotoshaura kuti nyaya yei kwakuexplainwa nyaya dzamaspika, nyaya dzechichi. Zvinorwadza izvi zvoti kunyadzisa. But anyway, totenda kuti at least pachamboita runyararo, because Evidence anga anyanyisa kuropodza mumastreets umu achiramba achingovanyongosha. Vamboedzawo kunyarara asi vazosvika pakuti aiwa zvakwana, rega ndimugadzirire size musikana agogona kurespekta vanhu vakuru.